Damira pambili pedera mabunda. Damira pambili pedera mabunda. Ganha pra jabat pani mas. Mara di basiro. Ndawo yakamwe mama. Ndi mwana wa Eustace mkulu. Ana. Son Ana. Saka chandauya eni isi ndivana kuti eni pati Ana. Asi amusiri Ini chandauya ndechiti tinokumbiro baba mumibhenki vatipo imba yababa pamwe chete neminda yacho chavakanga vachitengeta. Ndizvo chete chandauira mudare namambo takamboedza kutaurirana tikaenda kwasabhuku tsamba pepa itsamba retakamboenda kwasabhuku asi hazvina kubatsira saka ndakaona kuti Matutaura nyaya yakutatu izvo. Ndinozwa kuti imba iyi iri kupi. iri pano pazongo Mberi village. Mberi village. Saka muri kuti mimi imba yacho izvo iri kugawanani. Vana vavo Kugawana wavo. Asi achiziva kuti ndeyeni. Havanozviziva vakasingazviziva. Saka chakunetsa kuti wanayo wabva kumuchii. Handizivi vanga vachiramba vari kuramba minda vakatogowana futi vana vavo vakatengesa futi. Zvimwe zvatoita manje. Pane chinhu chinonzi domestic remedy. Handizvo. Kana tichiti domestic remedy, tiri kuti musati mafunga zvokuenda kudare, munongoungana semhuri, mumbotaurirana, mosvika pamunodii, pamunosvika, monzwisisana mogadzirisa chinhu. Bosi mukataisa chinhu chikaizvo, ukaona makusvika pekuti imba makutombogara vana vabamunini kana vabamugomo, muri kuita pakuwirirana kwenyu sechii semhuri. Saka tichida kuti isusu kuwirirana iko kurambe kuri chii kuripo, musasvike pekuti makuita sei, makuita kunga senge muri kudii, kunga muri kukana. Chatisingadi isusu kuita sei, kukana. Handizvo? Pamusoro. Yes. Takazviedza ndozvataifunga izvo. Vazana. Isusu kana takuda kuti tichishandise imba yababa neminda yavo vachasuduruka asi zvakaramba. Alright, okay, garai pasi. Benji mukuru. Utorese hivi. Namira pamberi pedera mabunda. Namira pamberi pamabunda. Yesa kuti chokwadi. Ndikaya Ndikaya pachabatwa nemosha. Abalonge musha. Ndikaya pachabatwa nemosha. Abalonge musha. Mwara kubatira. Mwara kubatira. Sana. Hatuna zvakawanda. Nyaya iyi haingori nabaizwa yepamubhenji. Nyaya yatorina zvakawanda ba. Kutaura. Inobvunza mushonga. Misha yekutaura newana munoiziva here. Ngeyangu. Ngeyani? Ngeyangu. Ngeyenyu. Kana muchiti ndeyenyu vadhumini munoti. Ndakaomba izvo zvese ndivabosha. Kuti iwewe ndozvigumisirwa mumba mwedu. Ini ndakwenda kuenda ndatama nevanhu vangu vese kumba ngeyako iyi. Vari paumba ndikabereka vana 7. Ndichigara mumba iyoyo ndapuwa ndiye mukoma wangu. Mukoma wangu vanoti uri kuona munun'una. Ndikazwa kazirorodza iro. Mukoma wangu iyoyo ndakamushavisa anga asikasevenzi. Saka iwe ndakupaumba kuti mumba iyo kugare. Iwewe ndiyo ndakupa uye ndakamupa ndakamuroza iwakarora mukadzi wako nemari yako wega. Saka imba iyi chigara ivakagara umba ina reni. Hai mindakutaura sendi yazvese ndeyababa wangu ndeyafranki. Baba wake mwana wese wakaripamba pamukuru wese wakapara kutama wakapara kuenda kuzimba zao. Mukoma wangu ndatama nenda kuwera. Koshipa inini mba.
kunyepa kwandiri hata tikese kunyepa uyoona wale mangala kama pana hapa ndiri baba saka pampu la basi na baba No. babosho ulipo babosho wake andupa Is why Saka. It's not about ndiri baba kana ndiri mwana. It's about ownership. And it's about ownership. And kana takazvitarisaka mwana has got the right to claim chinhu chemaparents ake. Imimo mune right yenyu yekuclaima chinhu chichi chemaparents enyu. You don't hold on to your brother's property paine wana, because according to the law wana iwawo ndo mabeneficiary estate yababa wavo. Apa is not an issue yekuti baba kana kuti mai kana kuti tete kana kuti ana. Is about an issue yekuti chimba iyoyi yanga yambori yani. 1. 2. Transfer of property. Pano inonzi transfer of movable and immovable property. Ichi chichi chimba is immovable property. Pano pana kuita transfer of property from Ningi to Ningi. Anzo mune here mapepa anotiratidza kuti agreement yamuita kuti makaita namukoma wenyu is binding. Munawo here mapepa kana kuti isusu hatishandi neverbal iyo yamutaura iverbal agreement. Verbal agreement baba isu katutwa ndo chinhu chinonzi documentary evidence chatikuda iyo atikuda iri tikuda documento rinoratidza kuti zvamomutaura izvi anzori kutaura because ini ndiri kuti ka maparizere kuti wamuwese pandigere wamuwese wakatama anzvo imi mukusara kwenyu hakupii pamwe nekuti makasara because pamwe kusara kwenyu nekuti makashayikwa kwenu. Saka because wakashayikwa kuenda zvichakuti ownership zvinhu zvese saka idhato cannot be reason kutazi wamuwese nekuti yakaenda kwakaenda saka ini nekuti ndindakasara saka papa tiri kuti isusu ini changanzwa chamataura ndechekuti mataura kuti musha uyu ndewe mukoma wangu, asi mukoma akandipa musha achiti ndakwenda kubi ndo zvamadi zvamataura ndo zvatuti isusu basa redu isusu muno mudare is to prove kuti zvamuri kutaura izvo ichokwadi here kana kuti manyepo. Ichokwadi zvekuti iyo vanhu vanongo saka wana redu kunimangari yakufundisa ini wakambawera kusvika makavani ndamba yedu yakabonga awakuseumbaishiba izwari papo awane right then kutaure zvinoita mutemo pambo benchi zvinoita mutemo so stupid unoita zvamusingafungiri. Wanawa they've got the right to claim ownership yezvinhu zvavo. They've got that right. And imi muri kuti acknowledge zvisho kuti imba ndiani ndiyamukoma, minda ndiani ndiyamukoma. And what does it mean? It means kuti wanawa one right to claim that because ndezvavo. But imimi muri kubata pekuti ndakapiwa nani nakumangari mana zvakapawase wakapanda bongo bongo ari when state they say bongo izwai bambo kwamukudu handimi mukuru bai kwamukudu handimi makeup ko nhasi umwe akauyawo kamukudu akati benji pawakagarapo ndakapapiwa ndibaba ndakudzoka chibva munoramba muchiti
Because ndimo mtu anameka kuti ndepasekuru apa ndiye kuti pese panozi pamukuru so which means nemu hapasi penyu hapasi pangu saka mutu hapasi pake sei ngoza ukandoko ndaenda natama izwaipa zvekuonekana nemudingi wena mukoma wenyu makaonekana muri wangani muri 2 andika zvekutaura kwamuchaka zvinhu zvenyu makaita muri wangani muri 2 saka nyaya yapo zvaiti kubatsirei samukuru nyaya yenyu is your word against his word saka isusu tiri kuti isusu just want you to prove zveshuwa makapiwa chii land then wanawa mukaprova chete kuti wanawa makapiwa land wanawa they will be silenced forever uye baba wachambodini baba wakafa here mina ikandipindira andikatowanashira nawapindira kuti baba uri baba wakashaya yes after baba washaya mai vachibva kushaya mai vakatomboya kuzoputsisa kitchen yanga yawakwa ipapo pamba pedu papa vachiri wapenya meno kuti ndianga angada kuwaka ndokuva kuti mai wawo here angada kuwaka kichena kwayo kaikutsisa mai kubusiness kuboyera kwasaigana then baba pane here kitchen yakambukwana imi hamusoka mukudya muri kutorwa kwamukuru ndati pane here kitchen musabhenji pane kitchen here yakambupwanya simukai mutauri simukai pane kitchen yakambupwanywa here hapana musikana pane kitchen yakapwanywa here kuti ndakatoaka yangu aiwa pane kitchen yakambowakwa ikatopwanywa yamai wavo no izvaizvesamukuru imimi you are taking this thing kuchita chinhu chisina basa you are taking it chinhu chikuchita so simple it's not as simple as zvokufunga kwamuri it's not as simple as kuona kwamuri kuita kana kufunga kwamuri kuita ndikuona hangu kutonga achita nebasa ndepangu inini mutemo unokubvisai saka ndikutaura kuti inini hapana kitchen yakambopuswa no inini wega kitchen yakaputswa kana kuti hainango yakaputswa atika imi masobvuma kudhara kuti ndepe mukoma wenyu ndopane nyaya yese baba zvimwe zvese zvatakutaura izvi unotisha kuti muite sei kuti muonere kugarisana zvakanaka but nyaya yasopera kare kare masobvuma kudhara ndepane ndepe mukoma wangu zvekuti ndosati kutika chiproducai mapapers ekuti makadii makapiwa because wana wamukoma wenyu wamukutaura nezvakewo wana zvindiwa vari kuti hakuna zvakadaro so you have to prove to them kuti baba wenyu akadii akandipa what have you to prove to us kuti makapiwa show us mapepa aishari tipei isusu zvinotirakidza kuti zveshuwa makapiwa izwai sabheji vana vandabvunza kuti baba urishi munobona you see how complicated this issue baba isusu nzeve dzedu idzi nzeve dzedu idzi baba munozwa baba mati imi pandabvunza kuti baba ari wana wati baba wakafa imi mukati baba wati handiuyiyo saka baba wamati handiuyiyo ndiani ndiye baba wani wana wakasika ndiye baba Devi awakasika nokarorwa izwe bambu kurorwa zviro kuti imi mwana wenyu akarorwa usiri wana wenyu saka sei muri wati wana wemutota Alright. Order. Uyu Devi mati ndiani?
Aiwa, atisanangaziyarwa. David ndiani? Mwana wangu David. David ndiani? Mira. Dati David ndiani? Mwana mkoma. Mkoma upi? Ile Isa. Ile Isa wakanipa property hizi. Aliona? Izi yatsa David. Ati David what are you? Ulikuwa kwa zini na hiyo. Aiwa. Imimi Hizo ndio. Israel Basi si watu. Israel babu. Wakati handisi kuuya pedzira naine wasikana iwawo. Imi muri kuzvitora ine negative kusauya kwake ine negative way. But mukazvitarisa isu takutarisa. Kana muri makamboitawo literature babu. You have to look at the ambiguity involved. I don't know. Muruza zvinoza kutaura kuti kana ndiri kuti chinhu chikanzi chiri ambiguous handiti chinenge chine 2 meanings. Mupedza zvinotaura imi muri kutora kuti Dave wati handiwiko handiti maitora unga as if Dave ari kuti these girls are wrong saka I will not come because they are wrong. But imwe meaning yacho iri kuti Dave pati handikuyayo kopedzerana newasikana iwawo. Zviri kureva futi kuti wasikana iwawo naDavi wakagara pasi wakawirirana. So zvamuchataurwa naDavi ndo zvachakutaurwa newasikana avo ndo zvimwe chete zvinani naDavi. How do you know that? No, how do you know that? How do you know that? Ini harus basa rangu kufonera phone. Ini harus basa rangu ba. Rekufonera phone. Ini chanikuedza kutaura chete baba. Ndechekuti Davi haasi ega mwana wa Eustace. Matani? Eustace ane wana wangani? Ane wana 4. Handiti. So kana mwana 1 pa 4 akati handisi kuda hangu chingwa. Hazvirevo kuti vamwe vese vari 3 havasi kuda chingwa. Io con il mare che mi sta aspettando, non mi sta aspettando. Se tu che mi sta baba vedu havana litwa mazvita mukudu chagonda baba vedu havana kumbopa baba mudini musha. Vakati iwo ndiri kuenda kubasa chingosarai makatichengeterawo dzimba. Ndokusokuziva kwedu kwatinoita ava baba munini havasiwo vega mwana pamumba mana baba vangu vakatombogara pamusha ipapo. Tina tete vakabva kwangu vakaroorwa vakatosvika baba vakati garai padzimba idzodzo vakatogara tete vakashaika vakavigwa. Baba munini avo vasati vauya pamukoma apa vanga varikugara kupi? Baba munini yezvino vanogara pamba kati before vasati vauya ipopa pamukoma kuti ngavachipenyu vanga varikugara chibaba munini vane stendi yavo here. izvozvo handizviziva kuti ane stendi yavo. Aiwa zvamutirazoziva zvani baba munini vanogara padzimba dzakasivana sekuru baba vavo safrend vakatovakawo pasaiti ana baba vakatovakawo pasaiti. Akati ndakazi ndana mukoma ndiwe mukoma nachii uri kusara padzimba dzani azvitaura saka uku
akubva make makasirwa paigara baba misha yababa neminda wakuenda kuminda yakapiwa mukoma nababa. Saka mukoma anga ari best kubohera ndobva asiya ati baba wandiri Sara muchindonera pamusha. Saka panzi Sara muchindonera pamusha iye ndipo utazi aiwa ndauzoona chiti ba ndakazipa apako ndoba nechi ndoba nenyaya kupa mwana wamusikana ndiye ari kutogara kudzimba idzi dzababa wedu kokupa muzukuru wake mwana wake but anyway okay gara Sitanunzi Orban Kudu. Ndini mukomana mukuru wapasta mukuru wakutaura. Nyaya imba iri kutaura pari kunzi ndobatanga ndaenda mberi saka nokuti chando chinoshamisa ndechoti kungofa ukaita bamukuru ndopatanga imbaidzi kuti wakuti zvanzi pandeani ndedu pamba papa baba mukuru wacho wakafa mazima chitakawiga manyimani namai wavo wafa ndopakatanga usinzwa nyaya iyi zviri kunzi baba uyu hanzi wari wakabva panguva chinogara apa havana kubva padhuze nepadhuze panapa ndofunga nepane motikari ndopane dzimba dzacho. Saka baba wakangonzi bedzi baba wakasarudza kuti gandinogara pamusoro paigarani mbuya, asi imba iyi iripo iyi ngeyangu, ndichazoona kuti ndichazopa ani anokwanisa kugara pai ipapo. Ndobva wapa munin'ina wangu inini ndikanzi John ndozogara hako papi apa, akutopa iye baba. Zviri kunzi papa makapuwa namukoma wake wababa wakanga wasiri wairiba, pakanga paine mawitness. Nyaya idzi dziri kutaurwa idzi awambotoona kuti paikatai. Saka izvo vari kutaura zvekuti uyu baba wakazobvapo achiendapo wazogadzika munin'ina, hatichanisa kuziva kuti zviri alright. Pamushara pakambogara tete. Tete akambogara Akaisa tete ipapo ndiani? baba ndiye akaisa tete. Achiti ndipani? Baba vaiti ndepangu pandakapuwa mukoma wangu. Mukoma wakaenda kugohera wakasiya ati hatichadzokipi hatichadzoki nopazongoro ndakunogara kugohera ene ndokwakakurira kugohera kacho. Mukaerenga the constitution yeZimbabwe inokutaura kuti everyone has a right to own urban and communal land. Yobva yaenda yobva yakutaura futi handiti traditional leaders aid inokutaura kuti munhu can go kwaaenda achinotsvaga kurarama for 100 years. Asi kana aenda for 100 years hazvirevi kuti nzvimbo yake yaanga inayo paruzevha haisiri yake. Nzvimbo iyoyo inoramba iri yake kusvikira anyora chinonzi surrender letter kuna sabhuku kuti sabhuku ndakuenda iyi nzvimbo iyi chitsvagai henyu umwe munhu wekuita sei wekupa. Kana pasina chinhu ichocho chinonzi surrender chii letter, nzvimbo iyoyo inoramba iri yemunhu iyeye. Ndozvinotaura chii nzvimbo. Saka tiri kuti isusu kuenda kubohera kana kuenda kuSouth Africa hazvipi munhu right yekutora musha wemunhu. Enini pandikutaura ndepekuti iwewe uri kutaura kuti awa wangu vari wana wadiki ndizvo, iwewe neawa mukuru ndiani?
is wise. Isusu bam. Nduramba ndutarawa. Kana mauya munomba. It's not about winning. It's about being assisted. Kuti paunobuda munombo wabatsirika here. Not kuya wine mentality kuti tinakuwina takadaita. Aiwa amuwini baba. Because isusu zvatinoita baba. Andika mugona. Muri kuti mimi you are looking down upon these sisters. Muchiti wangu wanaodoka wana chanoziva. But ukazvitarisa iwo wacho wamuti wana wakuru kwamuri by far. Saka ini kana ndakatarisa imimi nemi ari kunditaurira chokwadi ndiani. Mukuru ndiye anenge ari kunditaurira chi. Asi imimi mauya kodini kosapota chete. Saka imimi rabai muri mumateresi muchingoombera chi maoko. Izvi hamudi kupinda mulebhu ba kuti muite experiment yekutesta kuti zvazodini blue litmus turns red and what hazvidi hazvikuda zvese izvozvo. Izvi zvinongoda chii? It's just common sense. Muzaruramba imimi munhu wamunotsvaka kuda kuti handizvo mwana ari kuclaima chinhu chababa wake. But imimi you want to assist your father to claim zvinhu zvewamwana. How do you feel dai wanga uri vasikana avo wari kuuya wachiti baba wenyu nemi baba wenyu paakagara ngepedu. I'm trying to be human. I'm trying to be African. Kuti dai wanga wari avo wauya uko wachitaura kuti iwewe Alban andizvo pawakagara Alban apo ndepedu because baba wedu akasopiwa ndisekuru. Baba wako newe ibvaipo because baba wako iwo paakapapiwa akabva azotipa isusu akuenda kuHarare. How do you feel? Vakona ndosandukedza kuti nyaya iripoka. It's not about zvese zvatotsvaga. It's about looking at nyaya iripo towataona kuti how can he assist each other. Ndosaka ndatanga kutaura ndichibvunza nenyaya yekuti makambotraye here chinhu chinonzi domestic remedy. Domestic remedy ndeyekuti muri kumba uko motogara pasi dare repamukudu rese mobva matoonesana then you come out nesolution. But ukwana makusika ma-outsiders akaita sesu kunoko it means matadza kudii kuwirirana. Saka isusu manje kana takuzopa mutongo tinopa mutongo based on zvatazwa which is wrong because zvandazwa zvinokwanisa kunga zvisizo zviri correct. Agona kunyepa ndiye anokwanisa kuita win my heart but ndaitei handiti ndosati imimi chokwadi ndii munoita sei ndii munochiziva chokwadi kuti chokwadi zveishwa papari paEustace matani Eustace and wana waEustace wadoti auya pamba pedu baba wedu anobvira ambotitaura kuti ndakadii ndakapa musha wenyu kuno imi muruti baba wenyu akatipa avo vari kuti havati baba wedu anambotaura takamuti pamusha pacho ambobvunzavo sabhuku wacho uri pakati sabhuku wacho uri pakati ndimberi chandaida kutoziya ndaida kumboziva kuti status what's the current status yenzvimbo iyo because vanhu mazuva ano muri kuita mari nenyaya yenzvimbo iri because muri kutengesa miti muri kutengesa watengesa wasikana vari kuya kotengesa misha yana baba hama dzasiyirwawo minda yana baba dzichitengesawo. Saka ndoda kuziva the current status yekuti pamba minda ichakaringana mati susukaita pamba pababa ipapa pazasi pacho vakatoganira imwe stendi vakatengesera vakapa mumwe futi mwana wavo kumunda
wababa wokumsoro kwakapuwa nhamo akatengesa part of that munda wababa iwana kutengesera kune mumwe munhu zvezvakare. Nhamo ndiye uyu anosapota baba akatotengesa zviro zvinoita speak over kwaari kana decision iri munomesa kuita favorite. iyo inyaya yekuti baba vakasiya vati kuna Benji ichengetere mishwa wangu ndichadzoka. Hapana mwana baba wekwaMkudu kana paine ari pano vangakutaurire chokwadi kuti baba vakasiya vakataurira munhu wese kuti Benji ari kuchengeta musha wangu ndichadzoka. Mwana Mkudu alipanda padiwana. Mwana Mkudu besides me, Mwana Mkudu alipondwana. Azime pichele kwa mbaba. Uyaisa Mkudu, kuno Mkudu. Bambunya mamuru bizwa wakagara materisi. Because what we want is the truth. Because in India, against people who connive to lie, cannot people who connive to disadvantage other people. It's wrong. Indo ilachi chukwa. Imsambu. Wana wapauto ndipao kampo bawao. Unopasiwa. Ndiba kwa. Ndiba kwa. Imi msemuri kwa Mkudu amnovira mambo zwa kuti Benji akapapiwa. Thank you very much. Gara ifasi. Pano umwe Mkudu futi here. Ore Sabenji pamakapiwa anga ripondiani. Anga aripondiani pamakapiwa ndi Eustace. Sabenji tati anga aripo pamakapiwa ndiani. No, your wife, your children cannot be your witnesses in a court of law. We want an independent person. So why you opt for one away him because this is a family issue. Because the lady Mukanaka, he lent your friend. Akatanga the lady, he said Mukana different. So when you make any decision concerning the land, one what involved. Pani munhu kukosa wana Zokelele ambira pani munhu wana wangaziba zikutika kunuka ya sabu kumbenya pani munhu kusoka wana ngati bize bana ambira baba zuzu asikura kutoa ngati zire pani munhu kusoka wana wambo zizo wana ka wana sizolo ndaka kwa instead ya bongo bafranga kuluka leo kweso wana ndakaipo kwa ini mbangana ndaka kwa bongo so kwa ini na bongo ipo pa 1950 ukwaka pakomba ini na bongo saka maugwera wanawe naso kwela baba ulipo wana chaoka usikwela wana okomona zoda sobe wana wapi amaka mudafeji mudamuta wanga asenti wakaenda zeni isteni ngene kala kwa wese nikashatereko pa naso zote ngona openda understand you ana wancho wao alipa bwana ndio ndatama ndaenda hapo ngeko hapo hizo zote ndio nakasanga story hii ngo mongo daddy zaipotekeza kagaizo kwa ile ndio la sasa is right man mambo vuze uti kipe ipe bana
Munaro. Munaro. Anotera ndiani pasi tenda. Anotera. Wenjimbo iyo ndiye. Murutera penyu. Pese. Iya ngemo. Kana iri connivance anditi kana iri connivance I need to put connivance kana pashiya. I'm not worried about that, but I'm worried about getting the facts right. Those are important things, because as long as part of Jimbo I see that's a fact. That's why I say put us without a calculation. That's a fact. I pass paying you deep and come away. That's a fact. That's a fact. I pass paying ndepa mkoma wenyu. And the name mtu zibuma ndepa ni ndepa mkoma. The issue then comes yikuti wana wa mkoma wakutawe pamba pedu. Because hapa siri penyu babangu baba wenyu akandikwa. Prove to us now kuti baba akakupa hii. There's no baba. Yeah. Those you are saying. But what is up? Yes, what's up? Can I do? Those are what transfer gap. Yeland. Paita transfer yelenda. Ko transfer yelenda yaitwa seiko sabu kwasiko. Unajibisi kana zapa. Because hapana kasabu hapo. Because kana pashimwe transfer ye communal land ziya kuna ningichina kuna. All these things don't usika. Kana ziko hapana chini. Kana pasina hapana chini. Kana basi sababu kwa manyepo. Sababu uri. Ndiye muri nzvimbo zisora mambo. Saka communal land base. Amwiti madire land pasina sababu. Saka wakazoya kukuno wanga wasapaka kusabu. Ngubunza nini? Isi tinobvunza. Saka hamuna amba tingatopedza inini personal how I see this benje ndo gari kunoti iwe benje wana waende mugari kunoti baba wenyu then kana paine any fight iripo considering ownership yechi ye uku ne uku anditi iyo chiitwa fight iyo munhu umwe naumwe ari panzvimbo pane pake munhu umwe naumwe ngaende panzvimbo panoti chii iye kana paine hondo dziri kurwiwa ngadzirwiwe munhu umwe naumwe ari panzvimbo pake kana uri rendi isiri yako ibva enda mapa then kana muri kurwa dzimwe hondo dzamuri kurwa mochirwa umwe naumwe ari pake panoti chii iye. What we are going to do, sharper judgment, and that judgment you are not put on you. Kuti munhu umwe namunga dzoke pachi panzvimbo pake. Imimi sabenji kana pamuto pachi pato pangisa munhu asiripo. Wasikana vanoshandisa that judgment yatukupa panapa to apply for eviction order. Then those people wamaisa munzvimbo isiri yavo, they will be evicted pasviti pamutemo. Because I cannot deny them benefit ya baba wao kubaba estate ya baba wao, because imimi you failed to prove the issues kwatiri kuti zveshwa makapiwa land. You have failed. It's just ngoti taura your word of mouth, so is your word the word right. So I don't judge this your word against your word. Hakuna zvakada. Saka you have to prove garai paswa garai
kumberi. tozoibatira futi kumberi. Asi nyaya yepanapa ndekuti very simple kwandiri inini munhu yese ndaende pai nzvimbo yake, then mochifaita umwe naumwe ari kwani ari kwake, muchishandisa chii mitemo, because kwandiri inini handingabvisi wana paproperty yani yababa wavo ndoti bvaipo because ndakusa wana wabamukuru. To me, no. Iwewe Benji, enda wosheye wana wako zvinoti Benji. Wapedza izvo kana uri kuramba uri kuenda mberi uchiti une claim to this, and chienda hako mberi and produce the evidence yekuti wakapapiwa. Kana pasina evidence yekuti wakapapiwa, chibvisa hako vanhu vako nguva muchinayo. Watsvagire kumwe kwokudini. Right. And thank you.